Inawo yakamangara na Gertrude Muteme achimangarira mari yachiwawa. Iri nawo yekuti haasi kuda midziyo yaakapiwa. Ari kuti vabereki vakakati vadzosere midziyo yaakapiwa namari yachiwawa. Ndo nawo yandoya nayo. Nyaya yanopinda mudare. Nawo yakapinda mudare ikatongwa. Mari yacho akadzosera akapa midziyo kuna Gertrude akasaina osunga makombeni akano witness. Saka Nyaya yakatongwa ichinzi chimudare. Isai mapepa amafotokopi adzokere kumudzi wavo nenguva. Makuna achiramba kubva here zvokuti munhu uraya kurinda kuchita izvi. Pakanzi mari yacho watenga midziyo yaGertrude Mutemeri kana kumupa mari inoita 1650 inoenderana neukoshwa hwemidziyo iyi musi wa10 October 2025 usati wadarika. Handifana kutaura hando zvaikatongwa ichitwa here handizvo here. Saka kana pachinzi tenga midziyo pakatengwa midziyo midhara iri kwandii wakatenga matrix chete zvimwe zvese zvakauya zviri zvidhara. Ndakatonga kuti tenga midziyo kana ndati tenga saida kutenga midziyo mitsva kana kuti 1650 cash ndozvintu zvakatongwa nedare ndozvintu zvikufanira kuitwa izvo. Kana mazoita zvimwe zvamakasainirana zvisipo apa izvozvo makaitirana mega ngatiitei zvakataurwa nedare. Dare rakati tenga midziyo mitsva kana kuti mopanana mari 1650. Pane chikunetsera. Chiri kunetsa ndicho kuti vakaunza zvimwe zvidhara. Aiwa zvidhara zvacho ngazvidzokere. Zvisizvo zvakataurwa nedare. Zvinodzokera kuti chakaita kuti zvidhara zvacho zviuye chiya. Zvidhara ivo vakanga vati vari kuda headboard ndiye vaingoramba vachitaura. Headboard iyoyo Zvakanyorwa makazvierenga. Ndakanga ndazviverenga. Ivo vati vanoda headboard ndiri kuida. Ndikavati nini headboard nemubhedha nebhesi zvakabatana. Ava vakati headboard munonyepa. Headboard iri yega. Bhesi riri rega. Ndozvavakatsanangura. Kana tichauya kudare ngatirege kunakidzwa nokudya nguva yedare. Handika dare rakatonga ndobva rapa mutongo wokuti tengai zvinhu zvitsva kana kuti mobhadhara namari. Saka kana mimi makazenge makuita agreement yenyu makunzoko modzoka futi kudare murikuita kubiya izvozvo vakazvibvuma. No, asi inini samambo ka ndinotarisana nemutongo wandakapa. Ndo mutongo wandotarisana nawo. Nyaya yakauya mudare. Imimi chamuri kutarisirwa kuita zvamakanzi muite nedare. Saka zvokuti imimi mozosimuka mobuda mudare. Vambozvitambira. Apa wamakubvunza ndiana? Aiwa ndikubvunza ipo. Zvinodzokera kakwamuri because makashandisa midziyo yekwe15 years. Ndiri kuzvibvuma. Asi imimi makanga mazvitambira. Zvodzokera kwandiri here futi. Zvinhu zvavambotambira vakasaina kuti hongu zvinhu ndazviona. Zvodzokera here kwandiri. Handizivi kuti zvamaita zvacho mamanzi nani muzviita. Zvimwe zvacho changamiri. Zvimwe zvacho dressing table nechester drawer nehome theater vakazvitora musi watagova nhumbi. Ndimakauya nazvo. Mati muri kuzvida. Apachiti hama dzangu ndakakotaura kuti makatora bedroom suit yangu mirai mukatenga vakati ivo hama dzangu hadzisumuke zvinhu izvozvo zvisati zvasvika. Tikanotora headboard nedressing table nehome theater zvinhu izvozvo zviri zvitatu tikavapa musi watagova nhumbi. Indibatsireiwo kuita zvakatongwa nedare.
kwete kuita zvamakawirirana imimi, nekuti imimi makada kuzviita mega mukakundikana kuzviita. Ndobva mauya da kudare ndobva rapa mutongo wekuti tengai zvinhu zvitsva kana kuti mobhadhara 1650. Dai muri kundiudza kuti ndakabhadhara 1650 yaime nyaya yekunzi kana kuti haina kukwana kutenga zvinhu ndaiti. But kana musina kuita zvakataurwa nedare, endai munopfudza zvamakaita, muite zvakataurwa nedare. Handingadzokorere kutonga nyaya yandakambotonga. Mutongo uripo wakataurwa kuti itai zvakati, ngatiitei saizvozvo. Ko zvimwe zvakamheka zvaenda kudhara izvo zvitoita sei? Uyu mutongo wakapiwa. Zviripo here pamutongo apa kana kuti hazvipo izvi? Zvazvipi zvamamutaura kuti izvi? Izvo zvakaenda baba vatichangogovana nhumbi izvozvo. Ndozvatiri kuti zvinoitwa sei zvinhu zvanga zvatoenda kudhara. Pakapiwa mutongo wedare zviyayiyo haina kukurukurwa here? Mafiga ese akanyorwa apa nezvakanyorwa apa zvakabva kupi? Hazvina kubva muno mudare here mushure mokuita kurukura? Saka zvoreva kuti nyaya dzese dzamutaura dzakataurwa mudare ndipo pazopiwa mutongo. Saka ngatiitei zvakataurwa pamutongo. Saka changamire ndokupanzwisisa zvinhu izvo vambozvitambira vakasaina saka zvodzokera kwandiri. Apa munopa mhosva kuna mambo here kana kuti munozvipa mhosva? Ivo ndopa ivo ndo vakabvuma zvinhu vakasaina. Dai vasina kutomubvira vasaina kuti ndabvumirana nazvo zvinhu zvodzokawo futi kwandiri. Amunoti matondisa mujeri. Inini ndindawo ava ndo vakutondisa mujeri. Imimi basa renyu ramaifanira kuita ranga riri imimi. Ranga riri kutakura mutongo wamambo muita zvakataurwa nemutongo wamambo. Handi kana makaita zvinhu zviri kunze kwemutongo wakapiwa nedare, makambozviitawo henyu nekuda kwenyu, asi dare rinongokumanikidzai kuti itai zvakatongwa nedare. Zvekuti makazodii mumashure mekunge dare ratonga zvazvenyu muri vavirizvo. Hamene kuti maizviitirei, asi itai zvakataurwa nedare. Kuti zvinhu zvacho vazvitambira imimi zvodzokera kwandiri kuti. Saka zvinofana kuenda kunana. Kana musingatakurai munoisa kuauction mutengese, kana maendesa kuauction musingazvide mochitenga zvitsva sezvakataurwa. Ndakatotaura ndikati munoenda kuTV sales. Ava vonongedzera headboard yavari kuda, imi mobhadhara mari, ndozvandakataura. Headboard vari kuti ndoda headboard iyoyo. Aiwa, ini yakaita saiyo. Indakatoenda kuTV sales. Handizoti kumba kwenyu kwangu kuTV sales. Amai pamango koza badikidika. Makaona pautaura zina kuwirirana nedare. Makadzoka kuti udare. Nokuti nhasi uno dare rinongoramba rabata mutongo warakapa. Zvamakazonochinja mavega uko kwakutongozvidza dare. Dai kunyange pavaitaura kuti ndipei chakati dai makadzoka kuti udare kuti. Ini handakuzvidza dare handiyakuzvidza dare. Ndakangotenga metress inyowani. Ava vakaramba vachiti headboard ndo yandiri kuda iyo. Zvire kuti TV sales makarinzwa. Ndakarinzwa. Saka TV sales yanga yakumba kwenyu here. Zvakaenda. Ndati TV sales yanga yakumba kwenyu here. Akazoita kuti mutore zvomba penyu imimi ndati TV sales ndiyani. Ndakati munoenda kuTV sales. Vosarudza headboard yavari kuda, mobhadhara headboard iyoyo. Ndozvandakataura. Ndobva ndati wataweka mafiga ndo watanyora mari, aidha munovapa mari 1650 vaenda kunotenga vega, kana kuti munosimuka navo kuenda kuTV sales. Kwekuti ina handizopiwa mhosva. Muregere ndaitotaurira zita rekuti TV sales inyaya yekuti paigona kutengwa headboard yepano paShobronda inonzi headboard. Paigona kutengwa headboard yekuGlenview inonzi headboard. Saka ini ndakati endai munotenga from a reputable dealer wekuti munondigira receipt yekuti headboard yavari kuramba yacho mambo. Saka enda tese kuTV sales vakainongedzera receipt yacho iyi. Ndinobva ndati zvakaitwa ndozvakatongwa nedare. Zvino kana musina kutenga chinhu chekuTV sales zvamakaita nemusikanzwa wenyu, itai zvakanzi nedare muite. Date raOctober rakatodarika. Ndopazvaifana kuitwa. Takatowirirana tikati muri kuvana kuna vana ndova ndakati ndova ndinofanira kutenga zvinhu. Ndatotora nyaya yevana nditi vana venyu ngavabatane.
vatenge zvinhu izvi. Handizvo here zvandakataura? Ndizvo. Saka izvozvi muri kuuya imi mega vana vacho vari papa. Ndakati taurai nevana ndo vari kupai mari yekutenga zvinhu izvi. Nanda chimwe chandotaura chandongataura chete chekuti itai zvakataurwa nedare. Zvinoitwa rini zvinhu izvi? Chidai here ndakawandirawo nebasa pano. Zvinoitwa rini? Mfunzo wangu wati rini? tikanokurukura nevana kanodzoka kuno. Rini pamunodzoka kuno? Kupera kwemwedzi uno. Tosaidi tiri kupera mwedzi apa. Kure ndopai 1 week toda mhinduro yacho pano. Jetira mefanira kuendesa zvinhu zvakadarika kare. Next week date ndiyani? Musi wa13 ndoda mhinduro pano yekuti marongei zviri kuitwa rini zvinhu. Ndinodare ndoda mhinduro yekuti paitwei. Mune yakanyora pasi agreement yavo yavari kusaina ivo. Vakauya pano zvavanenge vataura igadzira agreement yacho yavanobva vasaina. Murundinzwa? Zvidhara izvo zvoitwa sei? Zviri kwamuri nekuti makaita zvamusina kutongerwa nedare kuti muite. Ndati kana musingazvide kuzvitora takurai muise kuauction itengesa. Saka ini chanoita sei ndozviunza kumba kwavo. Zvidhara zvacho. Zvese zvamuri kubvunza hazvina kumbuya kudai. Zvinhu zvamakutofunga kuti mochidii murini. Nokuti kudai hazvisiri izvo zveko. Isu takabata zvakasungwa nedare. Takura headboard yacho idzokere kwayakabva. Ivo kana vasingaiti vanotakura kuisa kuauction. Ndokutendawo. Saka musi wa13 tozonzwa tese. Musi wa13 munouya pano muise neagreement iyoyo. Asi musi wa13 headboard inofanira yadzokera kwavari. Kana vasingaide vanoisa kuauction. Aiwa ndinotendawo.